Nasi ndavinga Keti na Tetelicious zvo. If I die, I die. Kana ndizvifira zvangu ndizvifira zvangu. Aiwa nasa ndunyeperegas ini zvangu. Ndinowanzombonyarara ndombosiya zvinhu zvichienda but nasi ndavinga Tetelicious. Amai vangu munoza ndinowada ndavinga na Keti. Keti ndibhuru wangu ndowana ndavinga uri tu ava. Ini zvangu. Kana ndichazotukwa wangu mangwana nganditukwe but ndavinga pachokwadi. That's why ndipo pandiri pachokwadi. Yes. Ndozvo ndavinga panapo. Ndopa VFA. And then nditombotora mawords nicha handitombotya nasi. Ndangotaura chokwadi as it is. Ndobva ndaenda zvangu. Because ndikaramba ndakanyarara zvimwe hazvidi kunyarara. Aiwa kana zvimwe hazvidi kunyarara. Ndati ndavinga ngu Tetelicious na Keti. Ndiwa Tetelicious ndimomzi wangu. Keti isistrani / kamukadzi kamaigombo but nhasi ndozvo ndavinga zvangu. Ndangotaura ngu chokwadi semaonero wangu. Ndinamboti ndinogona kutaura. I am perfect. Ndinonyatsogona kutaura kuti chii ndinogona kutaura. Ndangotaura zvangu zvandongotaura zvangu kakandi. Mukangosvika pa 200 kana ndobva ndataura. Handidangwa vanhu vakawanda. Mukangosvika pa 200 ndobva ndataura nyaya yangu. Kana ndichizvifira zvangu ndozvifira zvangu izvo. Ndichazvifira hangu kandi but ndodangotaura zvangu chokwadi zvandiri kungoona kuti chokwadi kwandiri ende zviri pamwoyo. Because nyaya iyi yaenderera. Mukangosvika pasara 5 vanhu chete mosvika pa 200. Ndoenderera panyaya yangu ya. Muri kuona nyaya iri kuitika kabaisi to be honest. Handikunyepera. Vana mai vekuZimbabwe, vana mai vabereki vekuZimbabwe tinovaziva vose. Vakaoma musoro, they are very stubborn. Muri kundinzwisisa? Vana mai vekuZimbabwe vakaoma musoro. Hapana chinhu chakaoma musoro sevanhu vana mai vekuZimbabwe. Muri kundinzwisisa? Vana mai vekuZimbabwe, they are always right. My parents in Zimbabwe, they are always right. That's one thing you have to understand. And that muzvinzwisise ipapo, muzvibatise mashoko, muzvibatise ipapo, they are always right. And then the other thing chandangobokudza guys, Facebook yika antika tinorwa namakarati nechichichika. But ina prefer kuti kana tichigoka yatigwe pachedu tisingainvolve muri nozati kakagaizika kana takuinvolva namuri vabereki vevanhu nevana dzevanhu. That's a low blow. My love nema likes my views nadi kunyepera gaizika. That's one thing. Zvinonakidza nechichichika. Inini zvangu I'll never stood that low yekutika nyango zvapresa sei nyango chichinchita my love nema likes ichi ndine V11 ramai vemunhu rebaba vemunhu nemoyo wemunhu handife ndakashandisa seizvozvo zvangu. Kana ndichivengwa ngu handivengwe. Ini guys nyango zvapesa sei nyango zvaita sei ndaita sei handikunyepera. I will never kuuya pa Facebook kuti ndikuatake ndikushandisira momzi wako, ndokushandisira mwana wako, ndokushandisira mhuri yako. Izvozvo ka that's a no guys. It is no. Vanhu hatitukanise zvavari kuti iwe uri iwe haugoni kugeza chinhu chako, unohura, une vana 15 nevarume vakadai. Izvozvo ndino understand. I will never lie guys. Handisi kuataka anybody. Ndangotaura chokwadi sezvachiri anti. It's a low blow. So right now ndichananga momzi wangu first and then ndobva ndaenda kuna Keti. And Tetelicious was wrong kutaura namomzi waKeti, even mavhili even wanga wamupa kaita seka. She was wrong momzi wangu kutora zvawakapiwa namomzi waKeti wakada kuzvishandisa against Keti. Tetelicious was wrong. Iye naKeti wanga ari mafriends wangu. I know momzi wangu vanoti she's only loyal to her and herself, momzi wangu. That's why she's always said it. Anambobvira nyepa Tetelicious kuti I'm only loyal to me kwandiri and I'm only loyal to my fans nechiandika.
but yokushandisirana namomzi ka I think vakaitora too far, but you know what, someone I can never tell you zvokuita papage yake ipage yake igroup rake nechi, and she's allowed to say what she wants to say. Ipage rake munhu anobvunza manisa page rake. Inini ndine page rangu randomanyisa vasikana kwandikuita zvandikuita mazuva ano vasina kuna kupfeka hazvinakidza vamwe vanose chichi. But I don't think that my parents should be involved in chichi. But munhu andikublame pagame rose angori one. It's only one person andikublame pagame rose. It's Katie. Katie pagame rose iri andikublame. Katie akabvuma kuitiswa naTetelicious. Katie akabvuma kuitiswa naTetelicious. Akabvuma kuti Tetelicious amuitise zvaida kuita. Tetelicious akabudisa zvinhu zvakabudisa ka, and then Katie akareacta nehasha before asati afunga. Munonzwisisa? Katie akareacta nehasha asati afunga kuti ari kuitiswa naTetelicious before asati afunga wangu. And Katie akareacta nehasha. Katie munhu wangu ndikunyepera guys. But kana chinzi munhu wangu kana chingodzi munhu wangu ndonyarara tongoti ndibhururu wangu tongonyarara tisingataura nechokwadi. Hapana bhururu. Ubhururu wacho uri papi? Ndambokuvhunzai pafyafya. Ubhururu wacho uri papi pachaipo kana takunyesovhunzana takadai kana tisinganangane sechokwadi kana bhururu wako abude offline. Tongonzi ndibhururu wangu handitauri ndinotya kukomenta ndizoblokiwa handizooni zvakadai. Inini zvangu ndiri munhu asingatyi kublokiwa. Ini handikunyeba ndiri munhu asingatyi kublokiwa because ndinomira pachokwadi, ndinomira pafyafya. Katie akaitiswa. You know why I'll tell you Katie akaitiswa? Katie akareacta nehasha. Inini kwayakandiudza kwandiri kwayakoimboswa kwangu kati amai vangu vanditumira zvakadai wangu. Trust me. Vamai vangu vanga vakudza information yakaita sei neyangu nechichi handikunyepera. Ndokupejera ndakadai. Live button. Ndichiuya kuzoda kuzorwisa momzi panapa palive. Kuzorwisa mai vangu vakandizvara. 9 months vakanditakura. Ndinoramba. Ndinokubhedhira nyako zvaita sei. Inini nekungwara kwangu ndinoitenda nyaya yachoketa yako iwewe. Handife. Ndinokubhedhirai. Katie akazoreacta kinasha. Handikunyepa guys. Hapana mubereki panza pari perfect guys. I know kuti ndinonzwisa Katie where she's coming from. Hapana munhu panza apa guys asina nyaya dzake. Hapana munhu anobuda kumhuri iri perfect. Vamwe vanochemana namai, vamwe vanochemana nababa. Varipo wana nababa wavo kuti vada kuvhunza kuti baba wako yakaona kanganiwo. Anokuudza kuti baba wangu muupenyu hwangu kusvika vafika ndakangovaonoka 5 kana ka 6. But haasi munhu usanenge achingochemana zvokuti baba wangu wakadai. The problem nyenguka yakachema ukataura kuti baba wangu inini ndakangoona 7 days. Baba wangu inini hapana zvakanditira muupenyu. Chii chava chakuitira vanhu vayaya paFacebook? Besides kungoti tikunzwisisa ndakadaro. But at the end of the day those same people ivavo vari kuudza nyaya ivavo kuti baba vangu wakadai they will use those against you. Pangaitika comment pakatika sei pakadaita sekunzi kuti iwe ungori nehasha yekuti uri mwana asina baba wangu usingazivi baba wako. Kana tikakukomenta kuti iwe ungori nehasha iwe because handi wakadzingwa namai vako ne15 ukatanga nyaya dzechihure. Guys, vanhu paFacebook vatinochemera vakava loyal. Dero vanongokomentawo zviri nomowa uchingozvifarira out of nowhere kuti guys indiri kufara guys ndiri kudai ende pari kunakidza panhu iwe unofara chiyo munhu akadzingwa kumba kwenyu ne15 nenyaya yechihure. Havachateereri nyaya yekuti paikatangira kuti iwe wakabudirei kumba kwataoneri kumba kwata sei zvinonzi iwe ihure rakangodzingwa kumba karore ne15. Apa iwe kumba ninge wakakuzobudawo because zvinhu zvanga zvapreswa usingasagoni kugara kana zvine chi. Unenge waexplaina kune everybody kuti amai vangu vakandibata rafu vakandidai nechichichi. But havachateereri kuti zvakaita mai. Vakushandisa zvawakazoita iwe after wabuda paigara momzi kuti ini pandakabuda ndakunogara ndakunohasla nechichichi. Guys, handikunyepera. I want you to be very careful kune vanhu vaunovhenta to. And I want you kuti kana uchivhenta une hasha uchida kutaura zvakutaura I want you to watch your words, and then I want you kuti
before usati wataura zvauda kutaura ka unyatsotera kuti vanhu vandiri kutaura nezvavo here avava vanondida here kana kuti chi vanava tinoda maviews inandi kunyepera maviews ndinowada zvangu but hangu ini maviews angu mazvangu ndakuwada zvangu nezvandinoita zvangu zvechihulehule izvi but handi kunyepera maviews ndinowada but the same person vatinouya tichichema navo the same person vanouya mangwana vachikushandisira this very exactly words yauya uchitaura navo kwavari uchiti ye ndakadanzi guys hausi wega hamusi moga guys handi kunyepera hapana munhu asina chinobvunduka mumba make hapana munhu asina maproblems kumba kwake hadi kunyepera takadai tose tine maproblems kudzimba dzedu but maproblems inoza tine maproblems akawanda kudzimba dzedu pane vamwe vane maproblems kuti kumba kwedu tine muroyi akatirukira hamedi akadai ikafa kadai tose tine maproblems mupenyu handi kunyepera but kuvhenta hakurambidzwi guys kutaura zviri pamwoyo hazvirambidzwi but it's kutaura kunani. That's what matters. Amene phone yangu yakurira manje mira ndimbona. Guys, ndombro mumu nanditagire Katie please. Munhu nganditagire Katie please. Nganditagire Katie because I think Katie anga can somebody check Katie? Katie anga chindifonera. Guys, munhu nganditagire Katie. Katie ari kundifonera pa kuseri. Ndokumbro munhu nandifonera kana muchindinzwa ndizwe mbruko ndinzwa kana uchindinzwa ndikumroti unduze turikundinzwa kana uchindinzwa taura turikundinzwa wose ari kundinzwa type out turikundinzwa guys kana uchindinzwa ita urikundinzwa and kana uchindinzwa type out turikundinzwa ndomro mundi type rocket and start ngikuita makuwa mutege kete and guys ndokumro kana muchindinzwa munduze mrukundinzwa and we can hear me and kana muchindinzwa ndomro mundinzwa ndokumro kuti mutege kete kana Tetelicious and squeeta makuwa ndoda kutaura zvandikutaura hangu guys andika kana Kate ari panapa ndomro mumutegewo please can you take Kate and squeeta chengeduta makuwa mukete okay kana muchindinzwa it's bo and ndoda kupedzisa nyaya yangu guys without being biased ini zvangu ndakanakira zvangu kuti kana ndakuya kutaura chokwadi ndinoya kuzotaura chokwadi handidi kufosa kutaura nhema and kana Kate ari panapa ngauye auri panapa kana mamukeda ketika mumuudze ta auye panapa guys ndomroti kana auye panapa iri book mukedi kana pane munhu akwasamutumira inbox mutumire kuti manla aripo paFacebook akutaura nezvako muudze handisi kuda ndakunyatsotaura sezvazviri ini handidi kuswera ndichitenderera kuseri handidi kuswera ndichitenderera demo ndoda kutaura sezvazviri and then I'll start over and kana muchindinzwa iri book okay Kate ari panapa iri book okay Kate ndachinyasondinzwa zvandikutaura ndinyatsotangidza nyaya yangu even dei Tete anga ari panapa guys nyaya yangu yatangira pakudai guys katika Tetelicious she's very wrong kubuditsa maaudio amai anzve amai vaKate naKate vachitaura especially kana chiti yari naKate vari mafriends but the problem Tetelicious akazvitaura kudhara kuti ndina mashamwari paFacebook and angoti iye she's only loyal to her and their friends akazvitaura Tetelicious anambobvira zviviga kuti anguri loyal kwaari iye nemafriends ake kana iwe uchifunga uchamwara Tetelicious muupenyu ka uri kuzvinyepera angoti as long kana uri celebrity you are not safe around me anambobvira zviviga nti akazvitaura nti kuti as long kana uri famous and uri shamwari yangu you are not safe around me anambobvira zviviga akataura kuti kana uri munhu anozikana kana uri chi hausi safe about me but inini zvangu ka nyango Tetelicious akataura izvozvo I didn't know kuti achaenda that low yokuti achashandisa mai vemwana nemwana kuti vapesane I didn't know I mean asatambozviita but this is the first time ndakashamisika achizviita I mean asati ndambotaura anything about Tetelicious muupenyu yangu kubva ndakavhura ndimo zvangu but asati ndambotaura what she did was very wrong akashandisa mwana namai kuti va but munhu andiri kublema panyaya yeusei hasi Tetelicious Kate panyaya yeusei handiri kunyeperai munhu andiri kublema panapa hasi Tetelicious hasi moms vaKate munhu andiri kublema ndiKate Kate akafola for a trip makamboziva kana uchida kubata magonzo mumba
unoisa dovi kana unoisa something madovi pachikirimbani. Murunibata Tetelicious akashandisa chikirimbani and achibvaisa dovi pachikirimbani akangomira kuti chikirimba chikangoti zviitika. And then Katie aka fall for that trap ya Tetelicious. Katie was not supposed to respond to those voice note kana teaching. Aifunga kuzviignore odila na momzi wake vopedzerana vari kuseri, but Katie, and I'm not saying in this psychology doctor kana teaching, but Katie the way yaka respond akamanya kupindura nehasha asati azvigara pasi akambozvifunga kumbozviprocessa kuti ndoita sei nezvinhu zvaitika. But Katie munhu wechikadzi, of course you are allowed to have hasha, and zvirambidze izvozvo unorambidzwa semunhu wechikadzi kuti hasha, but akamhanya kuti hasha Katie kuti rega ndinopindura ndipindure akapindura asati azvifunga. Even up to now akureacta nehasha, haasati akureacta kuti anyazozvifunga, anyasoprocessa, anyasofunga kuti ndoreacta sei panyaya yakadai. I don't know, my friends ake ari kuuya kuinbox achiti bururu zvari kugona nyangwe nini vabereki vangu vakandidai vakadai, but iye mabhururu ake ari kuuya kuinbox here akambouya palive akatuka vabereki vake here, iwo ari kumuchovhera. Inawo iwo ndichovhera kuseri kuti ndiri kugona momzi wako kujairira ndisati ndamboona live yako neuchituka mai vako. Inini ndichovhera ndamboonawo live yamai uchituka momzi wako kuti ende bhururu kugona ende pamberi nebasa ndisina mbokona uchizvita. Auyo nditi mandilabhisa hembe iwo sandambokona uchibhisa hembe. Ndinorambawo kuti aiwa nawe utanga wabhisa hembe ndobhiso. Handizvibvume izvozvo, no. Katie arono kuti ari kupfurirwa kana kuti ari kureacta ari yega. Arono kuti ari kufunga pane vamwe vanhu vari loya kwavari vari chichi, but whichever ari kutaura naKatie ari kunhonga mafoni. Katie andiignore 3-4 mafoni koza ndamufonera andiignore. Whoever ari kupa Katie advice uri muroi sokuroya kwaitowa mai vangu haunambosiyana netimu yose iyi yabudisa maV11. Iwewe netimu yabudisa maV11 yose yafunga kudestroya vanhu. Handambotiteita somuroi, but kuroyana kwaitika kuruitika guys, it's not okay. Hatirwei tiri toga isusu masocialites, hatisi macelebrity, masocialites. Hatirwei tiri toga without involving family guys, pafear hatirwei tiri toga guys. Zvokuinvolva zvemhuri izvika, that's a low blow. Nyango desperate sei nema views kana nechi, handife ndakashandisa mai vemwe munhu nini kuuya panapa ndichiti momzi wake vadai handikunyepera guys, handikunyepera zvangu. Ini handidi, ini ndizvinganenge ndobvisa hembe panapa ndoita zvangu. Hanzi mandilava yakabvisa hembe akaita bonyera palive. I would rather do that. Handife ndakashandisa mhuri kupesanisa mai vemwana nemwana wake. Hakuna zvinodarika ipapo. Ipapo it's a low blow guys. Hatina maZimbabweans hatina utsinye wakadaro. Hatitukanei tiri toga tipedzera nepakadaro. Haungapesanisa mai nemwana vari kuwirirana. What do we benefit from that guys? Of course tinokwanisa kuwana 5,000 views of that, but chii chatinowana after that guys? Hatiuye tishaudhane tiri toga isusu tiri toga kuti iwe uri hwei wakadai unenhumbiyani wakadai, but vana momza vatisiyane navo guys. Mini kana if I'm wrong I am wrong. Katie akashandiswa. Katie wakashandiswa wangu iya my friend uri panapa wakashandiswa, ende kushandiswa kwako wakamhanya kureacta wangu. Usati wafunga Katie wakangoreacta wangu kuti wakareacta nehasha wangu. Inini everything chaunoreacta nehasha wangu hapana thing chiri good nyangu ka1 Katie chinobuda muupenyu. Ndinokubhejera wangu. Every time you react nehasha wangu hapana chinobuda, but ukambozvifunga chinhu, if you think through kuti zvinozvipindura zvakaita sei kangu unowina. Katie wakareacta nehasha. Tetelicious akanyatsokuisa paaikuda kuti unyatsoita iwe. Tetelicious aikuda kuti ureact the same way wakareacta. Haungauye ndakunzwa nezuro Katie for one thing yandikushamisika about you Katie kauri bhuru wangu ndakunyatsokutsiura zvemusha. Wakaya wakati handisi kushora Tetelicious ini ndikushora mai vangu. Ipapo ya wrong wangu. They are both wrong. Amai vako na Tetelicious kose vari wrong.
aungati I would rather take side ramai vangu nyango wangu shinza mai vangu anoroya ndinotora side ramai vangu achiroya haufu wakatora side romutorwa before ramai vako hazvife zvakaitika muupenyu. That is not normal. Hazviitike izvozvo kuti ndinotora side raTetelicious before ndatora munhu kwanza amai vangu ndovari wrong, Tetelicious hazitombomusvora. No, ipapo uri wrong. Ini Tetelicious ndomuda ndiamai vangu. I would rather put Tetelicious past papers before ndaisa amai vangu past papers. Amai vangu ndiamai vangu. I mean, she's wrong what she did. Hapana munhu atombobvumira nezvavakaita. Ndakadai, I'm angry zvakaitwa namai vako. But handisi amai vangu pasi pebhazi ndotora umwe munhu mutorwa before amai vangu. Amai vangu ndiamai vangu. Ibenzi rangu. Iyo ribenzi wani wakakuda uri benzi wakadaro even wachita hawakude zvako but handitore umwe munhu before amai vangu. Tetelicious, she's wrong for this what she did. Haungati wanzi handisi kublema Tetelicious. Munhu ari kublema ndiamai vangu. No. Aiwa kana. Amai vangu nyango variwa wakanganyisa Tetelicious ndotoblema Tetelicious before ndablema moms wangu. Pachikwadi ndingochiziva mumwoyo zvakuti amai vako vakakanganyisa but auye palive kuti amai vangu ndiwo atori wrong ndotoblema Tetelicious hapana chakakanganyisa. Vakakanganyisa ndikunyeperana. Ina zvangu handikunyepa zvangu kana chivengo ngandivengwe ndofira chikwadi. Tetelicious is wrong. Shamai vangu handifasati namboita I've never been wrong handisati namboita against Tetelicious kana chi. And defend a carona Tetelicious connotation. Dear my one with the moms on, but I can't took over as Nabas. You know, one communion. But I think I swear rich down going in Birana and near my love, my legs. As Ragata Tetelicious is wrong. He's wrong, especially when it comes to family. Could break a mother, Nemwana over Wirirana, Vachuirana, Vachinaso Wirana. Iowa is always very wrong. Amaiva konti moms wako inini yangu mai wangu akayakanjituka kanjita sei pakazara vanhu palive iva achitora side nji amai wangu she's right kwandiri nini ndinoisa Tetelicious pasi pebhazi before sataisa mumwe munhu. Aiwa amai vako ndi moms wako wangu. Keti, you are very wrong for saying kwanzi Tetelicious kwanzi iya hapana chakakanganisa moms vangu ini ndiwakakanganisa. No, yeah, ipapo au ya wrong. Tetelicious is actually wrong. Moms very wrong, but Pafia we know moms very wrong. But Tetelicious are wrong. Are wrong foot. Apana cha nacho chidrene nyango kapiwa ma voice note nechi chichika is Africans. Dr. Much Africans Pafia. She's wrong for what she did moms wrong. Abango yakandituka zvavo kati uya asiri mwana wanga disoni munechi andina basa nazvo wrong. Zvinoitika muupenyu. She's wrong for she's wrong. Inini I will take side ramoms wangu before ndatora romutorwa wasingakuzive akambotipisika. Amen amai kwangu vakanganisira nechi but vambokupisika baby. That's what matters. Vambokupisika zvavo vakakanganisa moms vambokupisika. I'm not saying moms wako vari right zvakataura. She's very wrong. Vakapisikwa baby na moms vakazama zvavakaita. You are like havana kuita abortion baby. They wakaita abortion deusipo iko zvinhu. She's very wrong for what she did. Tetelicious ndiari wrong panyaya iyi kudarika mumwe munhu wose. Amai vako wako she's number 2 pa wrong. But Tetelicious is very wrong. Panyaya iyi ndiye ari number 1 pa wrong. Handisombokunyepera wangu. Saka usanyepegwe nevanhu vanouya kuinbox kwako vachikuudza kuti you are right. So we went the same route. Makaenda the same route imimi makanyetswa makarohwa nanamomuzivi makaita makadi kuita malive inti aonewo nemiwo muchitaura kuti neso we are reacting the same thing. Ndiani wenyu ari kutaura kuti isana momuzi vaitinetsa takadzimwa nanamomuzi mungaya mukataura palive munangochovhera tiketi ataure iye kuti aite kunge ndiye ari stupid achioneka kunge ndiye ibenzi pakazara vanhu achipopotera mai vake achitaura zviri pamwoyo pake. Imi muchingoti neno ndakazviitwa ndakadai makambouya mukaita live imi wai muda kuchovhera keti kuti keti taura zvako iwe amai vako vakakujairira iwe taura zvako neno ndakazviitwa amai vangu vakandidzengawo ndine 15 ndakadai itai malive ini taoneka kuti tobva tazati keti ari kusapota cause yakaitikawo zvamuri kuitawo imimi. Wai muda kuchovhera munhu kuti iye aoneke kunge ndiye ari bad. Keti usafole zvakadai handitomboda keti usatombofole zvakadai keti iwewe. Keti what you have said it's enough wangu baby. I'm going to aid you. Ndiri kuaida keti ndaunyepa ndakukuaida wondipindura sezvazviri but ndangotaura chokwadi zvangu kuti don't fall for this shit wangu.
ndikukuedha hanzi tombonyepera ndakuedha Kate wacho ndotaura naye ngandiedhe wangu Kate wangu ntandaedha Kate wangu you went through kutengera mai vako ticket you went through zvakaita kuti mai vako watinge visa nechi you went through kuti zvose zvakaita wangu you did it out of love wangu ndandakambokudza kuti chivi chinodzorerwa nechivi wangu the papi one day pakambodzorerwa kuti chivi chinodzorerwa nechivi kuti zvawakaitirwa namhomudzi wako after wakawaregerera whatever she did to you kana twakudzinga rumudi kana tichi wakawaregerera you went through we saved a lot of money ukawaitira you did it out of love did you did it out of Facebook no you did it out of love Katie haunambozviitira kuti uri kuitira vanhu paFacebook wakazviitira for amai vako kuti amai vangu uyai muone uka better life muchengete vazukuru venyu kunongwanda wakazviitira out of love Katie izvi zvokuti mari yawakaspenda kuna mai vako kuti wakaita seya kwadai wangu izvi hazvina basa Katie kuti wakatenga tiketi re5,000 kana rechi wakabuda 10,000 kana tiyechi you should be proud that mai vako ana kubvisa nhumbu wangu I mean vakazobvisa wani I mean makazorwa mani 16 kana 17 but 10 years zvichengeta munhu wangu imari dzakawanda dzinobuda wangu you never know kuti what she went through vachingochengetawo for those 10 years kana nechi maybe zvakazoitika pakufamba pacho but munhu akakuchengeta for more than 10 years wangu uchimbokakulita mari yekuti lese kuchengeta munhu for more than 10 years mari yakadini Kate you did what you did she's your mother wangu vakakanganisa asitombowa supporta yangu one time I'm not even supporting moms wako yangu ka one time wangu but she did what she did vakakanganisa mai vako andisitomboramba ipapo ndikubvumirana newe ndinobheja nekuti amai vako she's wrong what she did wangu ipapo ndikutaurira but usvike pakuzosvika wa17 wakubuda kana wa16 wakubuda wangu chimbofunga kuti pamuposi apa waidyei Kate chimbofunga wangu before usati wafunga pasati wakudzinga kuti waidyei even waitambudzwa ka wangwani pekurara usingarari pebridge waitamburiwe that time but zvangu zvakaitika wangu andi zvakaitika we should learn to forgive and forget wangu and vakakanganisira I don't know kuti vauti vakakanganisira chii for which inini I don't know kuti chii chakaitika zvangu but Kate varegerere zvako wangu haungarwe namai vako nenyaya Tetelicious wangu Tetelicious ukurwisa namai vako Tetelicious ukurwisa namai vako Kate you are smarter than that wangu Kate wakangwara kudarika ipapo wangu ndakukuedha zvangu I don't know what you're going to say andingapikidzane newe because you know what you went through in life yako wangu but it's not everybody's business paFacebook wangu but ndakukuedha I'm aiding you uri bhuru wangu but ndikakuudza pafeya kuti don't let these people from Facebook use you wangu never let these people from Facebook use you Kate type aid ndikuedha okay ndakuedha Kate zvangu andinyepa zvangu ndatsiura pandinogonawo kana zvikarambawo zvaramba like I said ndatsiurawo nepandinogonawo guys kana zvarambawo zvaramba guys Kate ndepe hapana wangu ini wangu Kate hopefully havana kutumidzirwa video ngendikukunyeya kana tichi ini ndiri munhu anongonangana nevanhu feya wangu handisi munhu wekuswera ndichitenderera nechichichi wangu I am sure wanga uri panapa uchizvinzwa wega kana usina kunzwawo ndinokwanisa kuzvidzokorodza wazvinzwa zvandataura kana hauna ndazvinzwa saka iwe inini one thing yandingataura ndibva ndakuudza the fact yekuti iwe uri kuti Tetelicious is right chimbomira kuchema wangu because ndobva ndatadza kutaura and iwe ukada kutanga kuchema hachagoni kutaura wangu nongwa ini hachagoni kutaura anything because nongwa ndichisvotwa kuti hamusi kunzwisisa here zvandiri kuedza kutsanangura inge ndakatsanangura wani muri kuti anzi Kate akarekodha mai vake handina kurekodha mai vangu these things happened 2 years ago man takatedza kunzwisisana nenyaya yekubhadharana chakaita kuti inini namama tisasagare mumba 1 even ndikavafonera ndechekuti takatedza kunzwisisana pakuti vaiti mari yamuri kundipa ishoma even ukabvunza Chris anotokuudza kuti takatedza kunzwisisana so from there inini I got angry very angry but ndakaramba ndakanyarara because tatedza kubvumirana mari yavaida ivo nyange ukafonera munin'ina wamai vangu ariko kuEngland anokudza kuti mwana wezvaari kutaura ndo zvakaitika uri kunzwa mandla
takatadza kunzwanana. But I think mama pavakabva panapa ini ndakazongoregera nakuti ndimai vangu, but vakabva vaenda vaine bitterness, vakatsamwa ini ndisingazivi. Waona, because ini ndine problem yekuti zvinhu zvikaitika Mandla, I forgive. Mandla, remember incident yakaitika pandakauya kuBirmingham. Mandla, unondiziva kuseri zvisingazivi vanhu. Abuse is abuse. Ini ndakakanganisa, ndakazovatuka because ukanzwa enga iri maaudio ari kuplayiwa naTatelicious aya, handina kungotanga kupenga kunotanga kunovatukirira. Zvatowanda. Remember zvatakaitwa pandakauya kuBirmingham Mandla. Like I said, because atirege kuchawanda zvatomupublic handiti. Ndakauya kuBirmingham kwauriwo tatine makastoma ekuruka nekutengesera mawigi. Ndatenga tiketi rangu rekudzoka after 7 days. Ndabvumirana namama kuti ndakubhadharai muri kusara nevana for 7 days. But 3 days later vakatichi vakafona vakaisa maaudio vachinditukirira. Mandla, ndakamavhura, wakamaona iwewo nemusikana wako mese mukavhunduka. Ndikati ndakutoenda, ndikabva ndatenga emergency ticket rakandidhurira zvisingaiti because ndandapuwa stress, ndakonfusika, maaudio achiramba achiuya vachituka inini, mamwe achisa kushamwari yangu yandaifamba nayo yai. No, sister Keti, that problem in Canada. Ona musi uya kakuti vakaisa maaudio achindituka zvekuti but mese makati Keti nyarara ndimai vako. But if it keeps going on and on, at some point ndiri munhu wenyama ndoguma ndakupindura. Nora, you know Keti zviri kuitika panapa wangu inasi kutombonyepa zvinoitika beyond the kuserika. Inini ndikati handizvizive nechikunyepera wangu kaKeti wangu inini. Iuri wangu Keti, titabva kure tichifamba tose. But zvandikutaura kuti iyi trap iyi yokuti yakuzoreacta wangu wakaiswa pachikrimbani naTatelicious wangu, and then iwe wakabva wafola for it wangu. Uri kuona kuti I don't even know kuti mumzi wako namba yaTatelicious vakaiwana kupi kuti wakatanga kutaura ndiwo wakapa mumzi wako vanotsvaga vega, vanotsvaga ipapo usatomboblame. Inini I know my mother, I know her reasoning capacity. I love her, I will still love her because ndimai vangu, but issue kana vaiuyisa papublic I have to address it. And handizogoni kuwandisa, ndinogona kuviga zvimwe but handingazovigi zvese. Uri kunzwa Mandla? Vanotsvaga vega, ndo zvavanotori zvekuti ukanetsana navo iwe unofunga zvapera, but iwe vanosara achida kugadzirisa chete. Zvese izvi kaizvi kuite kuti ndida kunyadzisa, ndida kudii, but there is always two sides of everything. Even inini usandibelieve kuti ndakakanganisirwa namai vangu. Anditi. That's why. Inini ndida kuudza chinhu wani Mandla, don't blame Tatelicious. Why? Because this is blood. Blame inini namai vangu, not Tatelicious munhu paFacebook, she is digging information. Akabvira kare achitsvaga zvinhu zvekundidestroya, achitsvaga. If you remember, Keti ndambokubata ipapo wangu kubva zvakatanga Facebook wangu. I mean, asati ndamboona nyaya yekunzi munhu anounzirwa amai vake wangu. I mean, Keti block your mom. I didn't speak to my mom for nearly 2 years. And I had so much peace. So that's the other anger and bitterness here. Keti wamuditera chaura newe, then ndikupa mukana wekupindura munhu sewauri kuda wangu kuma-message wangu. Uda munhu ndida kuti chihere wangu wozokunyatsopindura zvauri kuda wangu. Wangu, izvi zvandikukudza wangu kuti Tatelicious munhu ari pagraft wangu, munhu ari kutsvaga information yechichi wangu. But I never knew kuti munhu kutsvaga information. Tatelicious is destroyer Mandla. Zvandinotoita vangu ndichitengesa anodestroya, hapana asingamuzivi. Ivo vari kuite chii kwaari? Vane muningina muUK, vane vana 6, vane hanzvadzi nehama. Vari kupa Tatelicious nyaya dzandironesa nawo. Chati yandakaita navo marimwe zuro vari kumupa kuti aitei because haizi hama yedu, hatimuzivi, munhu anotozikanwa neutsinye. But inezuro ndakunzwa uchiti handisi kublame Tatelicious, ndiri kublame mumzi wako. Saka do you take that statement back? Kuti nezuro ndakunzwa uchita live ndandakateerera kuti ina handitoblame Tatelicious, munhu andotoblame jamai vangu vakatovinga Tatelicious. Inini handiblame Tatelicious. You know why? Ndakablame Tatelicious pekutanga nchifungo zvichilika, but pakazobudisa information ndakama kusema maaudio aplayiwa akaiwanepi?
Chavasingazivi ndechekuti Tatalicious is just there to destroy, and Tatalicious haasi loyal. Anogona kutotora futi voice ravo chero achitaura navanogona kuva record akazviplay. But pari kuti hausi kublame Tatalicious ipapo ineniwe ndu handisi kubvumirana newe. You should blame moms wako na Tatalicious vari two wangu. Ipapo kana uchita hausi kublame Tatalicious inini ipapo handisi kubvumirana newe. Tatalicious knows that ni moms wangu. Ndinofamba naye handinyepa zvangu kana achitsamwira ngaatsamwire, but she's wrong. She's wrong for what she did wangu. Because without Tatalicious my information ngasingabuda here. Hanzi, maybe your mom doesn't know kuti Tatalicious ndo zvaari, havatomuzivi because vari kutomutrust, havatomuzivi kuti ari kutova destroyer. Because imagine kuti vakarwara Tatalicious achabva here kuSweden kuya kuzovaona. Zvimwe zvinhu zvinoda kufunga guys. Tinotamba paFacebook but matambiro acho ngatitambe tichiziya mugana. Hatitambi tichidarano pafamily. That's what I'm trying to get right now, but those are kuzama kuda kusvika ipapo wangu. Inini nangu like I said, inini nangu ndinotaura chokwadi. Munhu achatimaka anondimaka zvake, but ndikukuudza chokwadi ka. Tatalicious moms wanga zvakaita zvakaita. Inini I'll forgive moms wangu before ndisati ndaregerera Tatalicious. But you seem like you're forgiving Tatalicious usati waregerera mai vako. For which that's I'm disagreeing newe ipapo wangu. Ndinoregerera mai vangu sati aregerera Tatalicious wangu. Tatalicious ndakazviudza pajekerere wangu. Ndakazviudza zvose pajekerere wangu. Moms vangu vari wrong zvavo, but haungaregere Tatalicious uregera kuregera mai vako. Izvo zvazvimake sense kwandiri. Tatalicious handifi ndakamuisa padhuze neni mandla. And never. Handitambi naye, handimbofa ndakatamba naye. Tatalicious have always wanted to destroy me. That's a fact. Hakusi kunyepa, ndo nyaya yechokwadi chaiyo. Tatalicious ari pamakwikwi neni, haazi kuti inini paFacebook handiuyi kuzokwikwidza kana kuzobambiri kana kudi, ndongoya kuzofara. Tatalicious is threatened by my soul and my spirit. That's a fact. That's why she dig too much, too deep. Achidhiga kuti anyatsotsvaga nezvangu zvinokwanisa kundidestroy. Hapana munhu asina ma-issues mulife mandla. But Facebook ndeye kungotamba. Unobva waita too serious neFacebook zvekuenda unotanga kugamba munhu mukuru uyu. Pamwe ari kutotaura zvechokwadi, zvimwe zvandakatotaura zvechokwadi. She's still wrong person. She doesn't mean any good kuvabvunza information. Izvezvi ndakablokana naamai vangu nearly 2 years. But zvanga zvakatogadzisana vakandikupira sorry mwangu pandakakanganisa indikavati sorry mama ndakakupindura irafu but ndandaneta musandichuke next time kana ndatadza udzai vaning'ino yenyu vanditsiure. Zvikapera uri kunzwa ndikanzi ndibhadhare mombe, zvese zvanga zvatogadziriswa zvatopera, but now we are back again. Why? Because vari kutaura chiina Tatalicious. Why is she being loyal kumunhu wavasingazivi stranger? Asha but inzwa kwangu ashadzi kuti amaikotaura ndichira ndikuzvinzwa kwangu, but iwewe baby kana ndikunyepa ka you was overreactor wangu, because right now mna ndikunyepera ka Tatalicious akuisa pakona pekuti akunge iwewe ndiwe une problem kunge zvino handinyepa. Indakateerera mavideos ako wangu inazitombo kunyepera so Naiflos kana uchiriketi you are so confused. Blame yourself. What do you mean I'm confused? Confused about what? Waida kuti ndirame ndakanyarara pabuda maaudio vanhu vaizoziva sei kuti zvabva nekupi kana zvakaitika rini kana kuti chii chaitika. Zvimwe zvinhu musangozviise maFacebook komenta kuzviita warrior panyaya iri sensitive shamwari. Ndiri confused, ndaitei confusion yangu iri papi. Keti inokataura neni ka I think without reading my comments ka tinokwanisa kusvikirana pachinhu chatinobvumirana, because ndazama kukufonera tiri 2 3 ka 4 kuseri wangu wandiignore, but ndokumbura wambonditeerera right now wamboignore ma comments. I swear Keti ka tinokwanisa kuyanika solution kari nani wangu, handidi kunyepa zvangu, uri bhururu wangu iwe, because my comments I wish anodzimika. Inini whatever zvauchataura mandla ka mama wangu ngabve kulive dzaTatalicious kana tichinetsana nyangwe tichinzi tarwa zvibhakira tiri maine mwana hazvifi zvakachinja manzwa, but vakaenda kulive yaTatalicious ka aiuka mundotaurawo panapa, because kana maina kulive yaTatalicious you are making it worse. Kana uine bhita neenge yekuti mwana wako akakutuka chigadzirisana naye kuseri kulive yaTatalicious vanoitei vachimuforwardira machats oti hanzi ndibvise paloud. Okay, so you as from now onwards, pakasabuda anything from your moms wachara na Tatalicious, no way you won't say anything. Those are sister. Of course I would. If I have something I will say it to her phone.
vakaenda palive yatatelicious ini ndiri munhu wenyama ndinoshatirwa kuti what are you doing with my name? Can you not see kuti this person is trying to destroy your daughter? Ndakavadaro nezuro ndikati mama chiri kukutadzisai kuudza tatelicious kuti siyana neni nemwana wangu usandifonere chi muri kuita loyalty yechi munomuziva here? Vakati handina kuziva kuti andise palive. It's really so unfair zvakuti akaramba achizviita ndinomufonerera mapurisa emuno mudublin because right now pain iri kukozwa natatelicious havasi kukozera inini chete ari kukoza even kwavariyo vanga kutuma nezuro achiti adi kuudza kuti Keti, ndikwanisa kunditumira namba yamai vako kuwhatsapp after ndapedza kutaura newe. After this video tapedza unokwanisa kutumira namba yamomuzi wako? Yeah. Okay, ndoda kuti nditumire namba yamomuzi wako. Zvemalive izvi zvine zere mandla. Ini ndinopengawo zvangu ndisori benzi rinopengera paFacebook. But ivo mai vako vanokuadresa paFacebook. Vanenge vachimbotomboiteipo munhu ane 60 something years. Ngavauye vagare vachitamba nevazukuru uko. Kwete kuita zvemalive hazvitomborina kana zera navo hazvina hunhu zvina kungoshoresa inini chete. Vane common sense vanoshora ini yes ndakakanganisawo pandakakanganisa but naivo vari kutoshorwa nevanhu vaivarespect. Keti ngandava ndikamire pachokwadi ndikati mai vako vakakanganisa tati yakakanganisa newewo futi wakakanganisawo futi for reacting. Mose muri 3 makakanganisa wangu. Wakamboona kuti Ketika unotanga uriwe munhu ari innocent but paunozopindura ureactor mose unopedzisira mafanana kupedza kwakushayika kuti ane mhosva chaiyo ndiani because iwewo Keti handikunyepera uri munhu wenyama. I cannot tell you to ignore zvimwe zvinhu ukataura because ini ndakadai handigoni nyangwe even ukavafonera vachangokudza kuti ndakamutsamwira akaikanganisira but pawangu ari pano akati zvakapera mwana wangu. So inini I end up being confused kuti nguva dzese ndiro zvinongoitika mulife yangu nguva dzese but Mwari anoziva zvakachokwadi because munhu munonetsana moudzana kuti zvakapera kana wati wabhadharirwa kana wabhadharisa munhu waripwa kana kuti wati ngandiripwe nhai mandla unoramba uchingoita damage control. No, kuudza chokwadi Keti like I said inini handikunyepa semunhu angu asiri biased wangu like iwe unondiziva sezvandiri wangu ndiri uri mufesi wangu ndikada kufamba nezvauri kundiudza ka inini I have to taura chokwadi sezvachiri wangu ndikakunyepera iwe hapana munhu achakudza chokwadi like I said amai vako vakakanganisa wangu. Tatelicious she's wrong and if ndakatenderera wangu newe futi you are wrong for overreacting wangu for which vakakuisa patrip yawaida ndevakavaignore vanhu ava pakaputsa zvinhu for which handikunyepa zvangu ini I don't think ndaigonozvaignore ndamuoje maso ndaivashaudowo zvangu. Uri munhu wenyama wangu unobvumidzwa kukota unobvunza kutaura zviri pamwoyo but I really wish iwewo namomuzi wako kana mune hama one of your relatives anokwanisa kumbokuzama kugarisai pasi nechichichi for which moms she's too old. Munin'ina mai vangu ari muUK vari kutoziva nyaya iyoyi yese vakatombotirai kutiisa paWhatsApp court ese nezuva. For which amai vako she's too old kuti vauye kuzotaura nyaya dzavo paFacebook. Zvimwe ndezvemhuri zveFacebook dzimwe nguva ngazvisirwe isusu moms maFacebook havarambidzo kuuya vanobvumidza kuya kuzoonekawo mavhidhiyo vachionawo nezvakadii but she's too old for jambanjari paFacebook. Jambanjari paFacebook iri ka moms zvavazvikanganisawo ipapo wangu manzi mandla ari pakuti muite peace namama. Of course peace ichaitika but trust inenge isisipo guys, that's what you have to understand. Inini kana ndandiri wrong ndandagara nditori wrong but how can I share machats angu na kaili kuna stranger destroy. Mira ndikuudze wangu kuudza chokwadi wangu like I said I really wish kana pane munhu akwanisa kugarisai pasi muri two namoms onyatsotaura neme muri two namoms zvikaramba zvinenge zvarambawo zvavo but moms kuti varamba vachipinzwa zvekumarekodha vachifonerwa netishira chijamba ndezvidiwa navadiki izvi for moms it's not good for image ya moms. Even moms vanga vaungane your mother kuti tate is your best friend really. Okay, I tell my mother Tatelicious is my best friend and ndimuziya ndisandambomuona munhu wepaFacebook kungotuma nomumastreet inini naTatelicious since Tatelicious akauya kuimmigration akamenshena zita rangu ndakabva ndatomuona kuti haasi munhu ari bo because munhu wese ari muEurope anotozviziva kuti paimmigration hapataurwi zita remunhu
but ndinongotaura naye zvangu but ndakatomuona kuti hasi munhu wekuenda tena zvekuswededza padhuze zvekuti unotaura naye kuseri ndotaura naye papublic like this. No, mira kuudza even number yake main number yake chaiyo ndakatoibloka, anotonditeksira neimwewo number iri different. But iwo ndambokuudza chimwe chinowanika. I know kuti zvichapera zvatiri kuita zvangu, but I don't think iwe naTetelicious munofanirwa kuramba muchiita zveufriend zvenyu zvamunomboita zveufake zvokuedhata pamalive zvazvo. I think that shit should end wangu. Because kana if iye ane mabhozi okuisa mai vako kutamboblast pakudai kakudaro, inini ndingakona ukajoinawo live next time wanzwa isowo palive yamoms wangu kojoinawo unowapinda ndionengo neproblem muupenyu. Fair iwe wakadai wangu, because izvi zvanyatsotaridza fair kuti hapana uloyalty wangu, ungori ushamwari huripo wangu kungoti tingotambirisana for maviews nemanumbers wangu, but hatisatambisana nemaviews nemanumbers tichandisirana ubereki wedu unoziva musi wakabuda maaudio ayaya Mandla zvinhu izvi zvakaitika 2 years ago zvikapera, saka musi wazvakabuda chaizvo hazvina kumbondirwadza because dai zvazviri recent pazvakaitika ipapo pachiri nemaemotions maybe ndaigona kufundo, but zvakaitika even ukavabvunza vanokudza kuti inyaya yekudhara. Even pandakavafonera nezuro vakati kwaiwo uri kunetseka sei nezvinhu zvakudhara inga takazvigadzirisa zvikapfuura wani, but chiri kundibhowa ndechekuti recent chats yezvandiri kutaura nemi zviri kubuda kuna Tatalicious how nainyanga ukatsamwirwa namai vako Mandla vangatanzi because Mandla anoenda paInstagram, saka ndakunoudza vanhu vepaInstagram kuti vamuatake. Moms vari kuona video panapa kati moms mira ndimbotaura namoms wako. Moms kana makatarisa muri panapa moms mwana wenyu, I know kuti munofunga kuti munenge muchitaura nemunhu wani but hamusi kutaura nemunhu wani. Zvinhu zvinopedzisira zvane vanhu 200,000 people kana 20,000 people vakatarisa moms. Mefunga kuti mutaura nemunhu wani zvikalika moms dzasiyana nezvakudhara kuti mukangonyanya nemunhu kawani moms zvinobudiwo panext door zvota vanhu 3 kana 4, but nyika yose mazuva ano netechnology iripo moms mukangonyeya even voice note mafonerwo maita sei doesn't matter kuti moms makatsamwa sei nemwana wenyu. Mwana wenyu moms mungafonere nyumotaura naTetelicious motaura zvamutaura naTetelicious, but mwana wenyu munofunga kuti vanhu vachakutarisa sei moms kana vachikuonai muchiti ndiwo amai vanotaura zviri shiti nemwana wavo. Handisi kumboti moms muri wrong all the way, handizivi zvakaitika pati penyu neupenyu hwemwana wenyu muri 2 moms, but anoziva pati penyu chokwadi ndimwari, because mose muri 2 mune masaidhi enyu amuri kuona. Uyu ane saidhi rake rakamurwadza mwana wenyu, uyu ane saidhi chakuitiswa nemunhu ane utsinye aitorwadziwa nerelationship yedu iyoyo takamboenda uyu kwake tikatadza kunzwisisana zvikatopinda nehama chaidzo. Ndakudza kuti last born yembamana mai vangu munin'ina wamai vangu variko kuUK. If you remember very well pepa takaita zveubenzi kuBirmingham, mainini wangu vakanitumira maaudio ndikakudza kuti mama wangu vari kupopota. Remember ukati varipi ndikati vari munomu because pepe ndaifanirwa kuenda kunovaona. So everything zvinoitika mulife mangu kana kuti zvatinonetsana before ndisati ndaita anything, ingave audio ndikaitumirwa namai vangu vachindituka kana kuti ndikatadza kunzwisisana navo, first thing I do ndinoforwardira mainini vangu vari kuEngland, munin'ina wamama wangu last born yemba mavo ndovaforwardira, ndova ndinofonera ndobva ndachema even nezuro. Even pakabuda maaudio kamainini vangu vakaisa inini namai vangu painonzi 3-way conference call, tikafunga kuti zvapera, tikaona minutes later vapa live yaTatalicious. Like I said, vana moms vanokwanisa kungofonera ungofungawo kuti maybe vanga vari pa1 nemunhu echifu, which inini I cannot defend her. Handikwanisa kuwadefenda moms kuti chii nechii, but she's wrong for talking neenemy yako vachiziva kuti speciality enemy yako. Yeah, no problem Lisa, next time I will try not to overreact. No, Kate handikunyepera wangu. Kate uri munhu aribo, but right now I don't know, there's a way to overreact. You overreact 3 times wangu, for which I wanted you to stop wangu kuti waka overreact uri buru wangu wakatsamwa wakanyanyotsamwa too much. You gave people what they were looking for wangu. You wakangwara you. You remember last time patazama kusettle up, wakandiudza Mandla tiri kusettle up.
mutsamusoro. So I thought you were going to do the same thing. Hatina chandataura chakashata. Of course mukama mukatadza kunzwisisana maine mwana uyu conduct hama. Hapana chakamboshata. Don't involve dzimwe hama kuti ndatuke. Ndangoedza kukuudzai kuti tinotoriwo nehama dzekuti kana zvinhu zvanetsa tinotaura nadzo. Domra munhu kumbira chinhu wani wangu unondiziva chinini kuti after this live handiti this is the last one. Ndinoda kuti ungotaurawo neni ka1 since ungachiignore mafoni calls angu tinyatsotaura semabhururu panapa ende kana wapedza zvako uzoverenga macomments ako kana panonga kuti hanzi kupedza nondiziva tinini zvangu ndoda ngopedzerana newe kiti because right now ndikutaura newe but uverenga macomments ndoda kutaura newe sabhururu wangu. I wish there's a way yandinokwanisa kudzima macomments aya but ndashaya ndatokonya zvose ndashaya pekuwadzima macomments aya asi tombodzimika ndashaya pekuwadzima shema but it's okay. Keti ndoda ngotaura newe kuti wakanditeerera wangu kuti kana uchinzwa but wakateerera macomments. So guys, macomments anodzimika sei paInstagram? I don't even know guys. I wish I knew the way kuti unodzima macomments paInstagram but paFacebook apa mimi anodzimika sei ndashaya ndawa nekutsvaka because ndokuti anditeerere wangu. Okay, Kate, wateerere kana uchiverenga macomments? Ndakateerera. Okay, wangu ndakuudza wangu iwo right now uri kutamba game bhora rari kutamba ndere Tetelicious harisi bhora rako. Tetelicious akupa bhora kuti ugoise kugedhi rako wangu. Ndozvaari kuita right now ende uri kunyatsomufadza because achaita live kana after wapedza uchaita kuti mamunzo ndinoziva mamunzo kuti anotaura seka mamunzo akonfirma ega mamunzo ndakakuudzai inini kuti handisi kunyepa mamunzo azvibvuma ega saka pandanyepa ndepapi saka iwewo usabvume kutambiswa bhora wangu iwewo kava bhora unoziva kuti chimandla meseji Tetelicious achaiona nyangwe zvikaita sei mai vangu ndimai vangu maemotions aripo matambudziko aripo mahwana aripo marwadzo aripo hazvisi zvinhu zvekuhwandisa munhu wese ari paFacebook anotoona kuti Kete akauyisa mai vake kuisland but havagari vese because pane zvakaitika. That's a fact but nothing will change. Hazvimbofa zvakachinja. Vakatonzwa kuti ndarwara izvezvi ndiri muhospital vanouya vachimhanya because ndiri mwana wavo nyangwe ndiri benzi. Ivo nyangwe ndikanzwa kuti ndarwara ndichimhanya because that is blood. Asi ini ndiri wrong kuti manga Facebook era zvekushare audio yatinoita nezvo ngavaziyewo kushare ngavashare nehama nevana vako noti kufumura mwana wako nyangwe uchinzi mwana wako ibenzi but protect benzi rako indova protector nekunoku ndo zvinoita family noti kuti just because tanetsana iwe unoenda paFacebook ndakupa vanhu vepaFacebook zvinhu zvako you don't do that. No, like Tetelicious uya anenge achitofara but iye mai vake Tetelicious vakanyatsotaura kuti iwe ari kuti watuka mai Tetelicious akandiripa aida kundiuraya which means anawo maissues akewo aitombomunetsawo namai vake saka asadi kuuya paFacebook achinyepedzera achirwadzisa vanhu achifukunyura maronda enyaya dzanga dzapera. How do you sleep? Unofara nhai mandla. I wonder kuti ari kunyatsodya sadza richitodzika uchikanganisa mai nemwana wavo kudai uchivafanira palive kuti vauye what do you benefit? Ngobva waenda 2 personal paFacebook kudaro wangu like I have told you wangu kuti chika moms wako nde moms wako which moms wako like I said she comes from an older generation wangu vakangofungawo kungoti maybe vari kungovhenta kuno munhu vasingazivi kuti vari kurekodwa nechichichi. I don't know if you need to ati mavi 11 about aida kundurego live yandakaita nezirengwani ndichitaura namai vaTetelicious ndakavati tanetsana natate nekuti ari kuti inini ndatukana namai vangu mironbonotora mukaka womwana mai vaTetelicious vakati iye Tetelicious anogoti iwe wanetsana namai vako iye Tetelicious aitoda kundiuraya inga zviripo palive kuratidza kuti no disrespect kuna mai vake but kungoedza kutaura kuti hapana munhu asina maissues nekumba kwavo iye anawo maissues ini handiudzwi kuripa Tetelicious nehama dzamai vangu ndo dzinondiudza kuripa ine ndo dzinoziya nyaya yacho yese kwayakatangira nekwazvakasvikira.
Keti, runjinzwa here wangu. Keti, wangu, chivi hachiripo nechivi wangu. That's why kana wamboteerera speech yaobama yemukadzi Michelle Obama akati when they stoop low we go higher, when they go higher we stoop low. Unasonza sinduri wangu kuti unoziva kuti chiimandla nyaya iyi yatondidzidzisa zvakawanda. Nyaya iyoyi yandidzidzisa zvinhu zvakawanda kuti people can be really very evil. Uchifunga kuti muri kutamba pafacebook someone can go deeper, but inini panyaya yese imandla vanhu vari kuti hanzei wakafumuka wakafumura mai. Ndakuudza kuti for the past 2 years inini namai vangu kuti hatisingataudzani tatadza kuwirirana. Handiti makamboona ndichiuya here nyangwe ndidhakwe sei ndichizvitaura palive? Handina, ndakutozvitaura palive because kwaita maaudio of which what you have to understand ndezvekuti nyangwe ndandiri wrong zvangu maaudio ndakamatumira kufoni yamai vangu tanetserana nyaya yemari yekuti mari yauri kubhadhara ishoma. Vanhu vatanzi uri kundishandisa uri kunzwa? Saka maaudio ndakamasenda kwavari akaguma abuda futi akazara even Myland zvekuti ndaitoziva kuti one way or the other achabuda chete. Alright, kukuudza chokwadi Keti kangu ndakunyepera wangu. Handichakunzwini. Inzwa kawangu pane munhu achaya kuinbox achiti Keti uri right utaura zvaunoda kutaura pamwoyo but ndoda kuti usati wataura zvaunoda kutaura pamwoyo And why did you call her mother if you did not want yours to be called? Ini handitombogona kukanda mawedzi kana 2-3 wangu. Iyo kana hausati wasvika panguva yekuti uda kunyatsomudipo ndimbotaura 3 minutes wangu iwo but uri kupindura mamessages ari apo wangu. Ndazama kukufonera kuserious kundinhonga even palive pacho ndoda kutaura newe uri kuvekera macomments ndotaura sei newe naye bhururu wangu nyange uchidzi ndoda kukanda imbondidonhedza undidzosa ndichanzi kuti uri kuti manje hopefully manje ndakudonhedza ichashanda here. Ini guys, I'll try to add it zvikaramba zvaramba zvangu. Honestly, I will try to add it. Okay. Guys, ndichazama kumueda guys. Ikaramba yaramba. Mendizame. Hello, can you hear me? Murudinzwe. Murudinzwe guys. Can you hear me? Murudinzwe guys. I'm trying guys, one second. Havana volume. Oh. Alright, volume boma. Makunyizo na volume bona. The gadgets. Yep. Can you hear me now? Makunyizo. No, yabo. Okay. Yabo. No, there is a 2. Yabo manjan. Okay, volume boy. Volume boy. Can a volume yabo munduze? No, there is a volume. Volume boy. Volume boy, if not the volume is yes. Okay, volume boy. There's some earphones. There's some earphones.
volume haisipo. 1 second. You. Yeah, fuck it. Anyway, guys, I tried volume Elgurambo, guys. I mean, those are it. Okay, I can try to start. Alright, can I volume ya Jawa, guys? I have tried, guys, to be honest. Oh, Muruninzo, Kwanzi loud and clear, Kwanstumbo Zion. Just guys, anyway, can I get I'm not restarting the live. Thank you, guys. The Butamba name, guys. Volume can have sorry, Jane. Alright, let me restart. But guys, the Butara Naketi wrong, but yeah, can I volume make sure that okay,